chiuya sezvometi we uyene chimwe ndakutuma kuti uye guys anonzi andiko musikana wandovata naye muno saka manje pamwe mune mhasa mbiri tokwana papo saka apa tokondofanira kuvata maoma before and after tatamboenda kumashops handizodi kunyanya kurohwa nechando zvoku chidai handiti panovhinza nepapisha mwariwe kurohwa kuvhinzi right uye nechira zvausure kwandati machira kuye uyu amonde whatsapp because vane rupasa 1 sa amonde akutora rimwe rupasa ini ndodindo yakuno sa imwe guys challenge atikuita ndeyekuti maybe mahunga anenge ari kuno kwana ungafa kuti ndiri a big donor saka zvosita kuti manje vanhu vafungire zvisizvo pamusoro pangu yeti am just a mere person saka kana maybe kana pachida kutogwa kana kuti mvura kana pachida kutegurwa kana kuti jecha zvozoita kuti iro risi rangu ndira uyu zvozoita kuti zvinhu zvedu zvitase kuti kudzokera kumashure saka zvachaita ndekuti mangwana makuseni tichamuka tonobatsirana maybe kana iri mvura tonobatsirana kuchera mvura nekuti pamwe vanhu vari kufunga kuti iwo inini chero chipomanzvira ndine mari dzakabva kuzi big company remadhona vakandipa mari kuti ndisenge mvura zvose zvingoerekana zvapo panzvimbo mapitisendi hanzi pamwe inini ndapuwa mazimari wayo anofanira kungoerekana angoti saka kuna munhu anofanira kubatsira ndofunga welocal ipfungo dzevanhu zviri correct kufunga like that uyani mamwe acho magumbezi vari correct kufunga saizvozvo because vanenge vasingazivi but unfortunately handizivi kuti ndokwanisa kuvaconvinza sei kuti vedu handisi dhona uye handakana mari yekuti ndakapuwa yekuti ndisengese vanhu mvura kana kuti mari yandopuwa nemadhona nerimwe futi jira saka ndakapuwa yekuti vanhu vatsenge jecha zvozoita kuti vamwe vafunga kuti maiwe pakadliwa mari rashiro zvisingaiti kana kuti pakadliwa mari nedhona iroro harisi kuda kutobudisa mari yedu yekuti ndinombosangana nezvimwe zvinhu zvakasiyana kana kuti dhona iroro harisi kuda kubudisa mari yekuti vasenge Riverside vedu vamona kuti ndinombosanganawo nemumwe miedzo inenge yakasiyana yeti inenge dziri nhema dzavanenge vachifamba vachitaura but hazvina mhosva basa kana rakanzi naMwari mukoma Tobias vachange vachikwanisa kuti imba igopera gore rino inongopera mafungiro evanhu anonetsa kuconvinza kuti vedu we ini handina kupuwa mari yekuti tisenge mvura ini handinawo mari yekuti vanhu vasenge Riverside kutongobatsirana kuti zvinhu zvinde mberi asi kana zvaramba hazvina mhaka tichapota tichironga kuti tichigona kuti ngoro dzatine tawana dzakawanda sei toinda kuRiverside kwacho nikoko for the next 7 days andiri panapa ini ndichitungamira nemombe ikoko pamwe ndingasilima totomboita zvekutoita zvekuti tisenge maRiverside auye ndiripo zvinhu zvoita mudenga because matheory ndo andaona sekuti anogona kunge ari kunetsa vanhu saka panapa inini havana bepa repasi rupasa ndikarutora amo hana rupasa saka ndo zvandakutoita maybe mangwana kana pana ruda ndibatsiro guys hatisi kuzoti mhasa dzotengeswa kupi nhama yekere marupasa atitengeswepi uita mari zoita mari mhasa fo yakanaka guys hakuna tichiripo pakati pekuti titsvage kuti masemende dakwa naopa ndovata guys direct guys ndaisachekera so that tikwanise kungowadzira munomu toisawo mhasa pasi hamozviona ichi ndo chandichatofuka chichira ichi but machira isanenge achinda pasi iri sagara musikana wanenge ari pakewo indoendawo pangu asi panongodawo pasi anokwanisa nekudongoti tobata kuti 2 mhasa no $10 mova matudi guys sure munde zvinoitawo dhona rinopema kuvanhu painternet kuti tibatsiro nechakati saka inini panapa look at my blanket guys wow guys kablanket kanodiwa nadhayaka ndendirimo muvhu imomomo hamozviona ceke zedera mudhuze manje pilo yengeenda pasi zviri kumechana papi izvo musoro wangu ndesako iwe uya panewe roommate chigara apa titinzwi wagereza zve usazvoenda kutsika zvevasikana kuri sei asi zvatisi kuvatatoza
Iwe ndio uchawata. Machira wazipi? Oh, hapa juzi zingudzwa nyaya yake. Saka iwe uko wasi nasu kushani. Kufara. Ufasi. Kuti wawaze muse mrume. Wachena wageza zvokwadi kumutsuya saka apa iti chimbosimuka toni ndai ndikasata mavato guys ndikaita mavato zvoreva kuti ini ndondobuda ndaakokoko ndo mavato mumaziva chimwe chichiri kuda kunditarira chirira pamwe peshe saka ndo pangu pandovata idzi nzungu dzakabva nadzo kwaikira dzitikapona kuplasi saka apa ndoda kudai dai toni ndivovhara toni dai toni tinoti dore ndinovharika sei ini nangu vamwe vanogona kuti vamwe vanga vachivata sei imomo but I have to make sure taraone sitavata pazvezvi saka tovhara sei ziburiro sei nai maekera torivhara sei toasi totovhara nemajaketi kai hakuna here akaita madhindidhindi ndounoekera unofamba still tikuona dzikadai asizoditire apa tatanyanya kuzovata pashi izvi vasikana tatauya neiko Zambia. Tuisa Zambia. Naro. Ndikutosiya chikwasa changu ini. Andori neZambia ndobo nerukira papa dola soro. But still mwena wakanyanyisa zvikunyuka ikapinda. Kunyanya mwena. Dai. Chatoisa mazidhende edu papa. Hembe. Njuzira muvisa rakanaka iri. Totsvaga zvezvekuisa dokuona kuti zvobuda ikota zvibudi. Todinisa. Ini hapazovatikiwo. Panotoda kuti paekere. Paiswe chimwe chinhu. Vajairawo inangu handizokwanisa kukasira kujaira. Ndenda kungofunga kuti ngona kupinda machinyoka. Kugadzira room yedu guys, vanhu vanogona kuda kutaka kuti zvinoda kuonekerwa apa painhau yesafety wapa. Hatidi kurera nhema. Tinoti buri redu rakata sei. Saka tichavhara munhu. Ini ndinongova I just want to be careful. Uona manje. Ungona une mhepo dzekwagutu dziri kutevera ka. Si wakabuda popita kanyoka kudai. Sando zviripo. Munovhara nei apa? Womosungirwa nepazhe? Hezvo kuenda kutoilet. Unodanidzira uko kuti ndoenda kutoilet. Ndoda kutotsvaga chibhaketi. Kapa kuri pazhe nega asikani. Tsvaga chibhaketi. Sapa ndikapedza kugida apa kwauda kuti tigogeza tikokwanisa kubata guys. Peace out. Tati we are with a peace out with papa. Peace out. Peace out. Yes, bye. Yes, I. Wenda pakati. Samoso di sandra mozi. No, that's true. What are you? Yes. Kumbezi ndio wani. Kuri pasi. Hapana. Asili makatulipwa. Takatulipwa pamakoro kote mani. Upi? Asaka. Saka wayefuki ikalile. Vaifugariri pamba. Samodi kuvapariro wafukiriza. Iro rakadambuka. Toni zvataketi. Saka matidhore kuti chaita service. Asi kutovhara nepazhe kai. Kangovhara muzasi. Handikwaite. Network muno. Ndozvona ndatoona kuti ndakudadira pauyu. Ini ndanditochema kudai tisai pari kuvata ava guys. Mona. Ndiripiwo.
Uri kuwata apa ndikwatori serious. Ini pangu nditori nani. By far, guys. Sambi ya marwana. Sambi ya marwana. Uyi nditori nani by far pangu ndikuwata. Ndakatonaka by far. Vasikana. Kana vasingaweti dai mangowaridza repasi ratamba. Vanoweta. Uyu watenga vasina kunanika. Kuma mwacha mamusa unanika indivi. Radambuka here. Radambuka pasi. Ndekudivira kuti asi hazisina nere iro neweti Neweti. rikutozokwasvika kuno ndiani unopapaidza hei ndiani unoweta zvikanea vapi sanongoita saka pamodii motivharira nepapi manje Good night.